There have been growing attempts by certain individuals and groups to destabilize Zimbabwe's political landscape and create friction between President Emmerson Mnangagwa and Vice President Constantino Chiwenga. Pane mashoko ari kubuda panapa anogwa pagachange page vachonyora mashoko ekuti aiwa friction yamuri kuona iri kuitika paleadership yemugovernment kana ZANU-PF yamuri kuona ED Mnangagwa naGeneral Chiwenga vanobva vatora mashoko ekuti it is just a strategy yekuda kudistracta vakomana veopposition kana macitizens kuti vasaenda patheir main agenda. Zambe namashoko abuda vachinyora noti vasubscribe olike vatina on the bell icon vanyora vachiti one of the key tactics employed by these regime change agents has been to try and drive a wedge between President Mnangagwa and Vice President Chiwenga. They have spread rumors and misinformation, hoping to create distrust and division within the government. The regime change agents have also tried to involve the armed forces in their scheme. They've attempted to sow discord within the military and create a false narrative of tension between the leadership and the army. However, the Zimbabwean armed forces have remained steadfast in their loyalty to the government and have not allowed themselves to be manipulated by these external forces. Mashoko autora panapa achiti aiwa zvamuri kuona friction iripo kana rift aiwa ingori strategy yethe regime yekuda kuurasisai. Vanotora the military involvement vachiti aiwa zvamuona vanhu vachiti aiwa military iri kukanganisa kana kuti military yazojamuka pamadhira adaitwa muZANU-PF vari kuti aiwa is just a strategy. Kuti sei mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ari kubuda chiexplainwa mugachange. Aiwa pinai comment section medu usanga no subscribe oleka.